do not push me. Ndo mashoko awasu musure mekunge anzi street kid ukuwo Ketina abva angogadzira GoFund faster kuti Wasu awane kubatsirika. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Panondoka pane nyaya dzenyu. So background yenyaya iyi, Chloe naMaititi vanga vachirwa se video iri pa masure yatakaita iyo. Saka mai maketen vadecide kuti vachaburitsa marecordings. Marecordings acho ndo ari kunzi naMaititi marecordings enyu akadhakwa aya. Wakaudzwa na ex street kid wandaigara naye ndo pazouya Wasu. He was very emotional, arwadzwa zvisingaiti ndobva aita live yake. So regai tingoti gagaga vanhu vawane kuzorora. So marecordings enyu ndo mashoko aMaititi aya akadhakwa. When you called my husband, I was right beside him. Achikuudza reason why I started ignoring you. To start with, the wedding yacho you went to, was he your friend first? You here to Cyprus. You hijacked all my friends and made them yours. That ex-street kid I lived with told you, you told him not to tell me you are flying to Cyprus because ndaimuroya. Togoroya sei munhu wandakatoresa passport. Pfuma kusvipwa. Murume wangu samusvibisa. Asiyana newako waunohurira. My husband witnessed iwewe uchisara palodge tichibva Darwin. Akabvunza, really? Is that what you guys do? Ndikati ndo zvaari hure uyu. You think ndichasiyana naye kuti ufare unozvinyebera. Twist it all you want but kublokwa kunorwadza. So ndo mashoko aMaititi ndo pavataura nyaya yekuti street kid. Guys, Wasu abva angoputika. The way I've been so quiet, please don't push me. I am begging you. I am begging you, please do not push me at all. I do not want this. Ndokubva ati musakanga mweka ndaigara nemi ndinozopushikawo mukaramba muchindipusha vedu weka. Who's a street kid? Don't push me because ndozobvuma kupushika. Now Ketina abva akurumidza kutoona kuti paitika crisis, mwana hasisina pekugara. So she created a GoFundMe yakanzi, hi, my name is Ketina Anania. I created GoFund for well wishers who are willing to help Wasu as he's struggling to pay his bills since he lost basa rake. Any little help iri welcome. Munogona kungotumira okubhadhara rent kutiwo awane zvimari zvekuti atenge chikafu kana nespace mutauni yekuti agogona kuzvishandira kuti asarambe achikumbira mai vake nevana vese vekumba kwavo. They depend on him. So ndo GoFund yakadzikwa naKetina iyi. Now GoFund iyi vamwe vari kuti vane mixed feelings. Vamwe vari kuti kutori nevarwere vane zvirwere zvakaita sana cancer nezvimwe zvakadaro ndo vanodhizeva GoFund. Uyu murume hono chaiyo ngaishande. Takutozviziva kuti aichengetwa naMaititi nekuti iko zvino the fact yekuti akaburitswa kumba uku haachakwanisa kuzvibhadharira rent. I hope after paying rent momupa basa kuti ashande. It's more permanent solution. Remember, Wasu is a man and he needs to earn a living through working. Zvigomupawo kapride. Saka ndo vamwe vari kuti tazviona kuti ari kunida help, but after that then what? Iye Wasu murume. Guys, mukomana akanyatsoita makeup kunge chisikana kudai naime. Okay, so ex street kid kobvigo Wasu. Musi uchabaya Wasu button kuti achimwando kudzai. He or she knows a lot. Munhu wese panopera friendship guys ka. Munhu anobva atonzi hure chairo. Kana ukangoluza mafriends ako watova munhu akashata, information yako yakuburitswa, chii chinomboitika pafriendship? Indinadzo shamwari dzakadaro. Umwe musika guys, ndichakudza idzo shamwari idzodzo. Mukangorambana chete neshamwari iyoyo inobva yatotanga kutothreatena kuti hamusakangamwe guys ka kuti tiri kutokuzivirai panapa. Okay, vamwe vari kuti hezvo ukangowawata wega ko zvamboita seiko
ndiwe here wega unotadzirwa. I like how Mai Maketeni and Wasu are handling this weird way. Hanzi street kid uyu mukadzi kana kuti murume haana mukana wedu way. Vamwe vakati maititi vakazoroorwa reiniko tiri kunzwa kuti vaane murume. So ndo mareaction aripo. Vamwewo ndo vatofanha vabvisa mari yanga yatowanda. In no time Wasu anga atowanirwa help. So thank you Ketina for helping, but munhurume anofanira kudzidza kuzvishandira. Ukuwo vakontinua zvakare vachitaura nenyaya yamai Maketeni. Senyaya yemashokisi benzi inovarwadza zvisingaiti. Hanzi mashokisi benzi emunhu anokwereta hembe dze1000 kushopu kweshamwari asingabhadhari. Pese pawasvika unotora hembe nezvikwereti. Maita kuchaivo wakatora chikwereti chehembe hauna kubhadhara. Shamwari yako chaiyo cheriti une chikwereti che1000 yehembe. So ndiani asingakwerete? Benzi yacho wakapedza kuibhadhara here zviya? Pawaidida chikurubi uchipiwa mari nemafriends angu dzausina kusvitswa. Mashoko anga asingafe. Imbinga yakasheka pasina riding and snatching people's rich friends. You are nothing. Miriam chaiye shamwari yako akandudza kuti uri kabiasi. Waindinyeya uri pamusiwo wejeri. Apo wapedza kupema mari kumafriends angu wondonyera mumwe. Hauna senti rawakabvisa mujeri. Waiva rana wevanhu vakabisa mari. Hauna kana senti rawakaisa. Fudu chaiyo hauna chawaiunza. It was just for fame and clout. You will never change. Unosemesa your own friend akakusvipa nekuda kweuroyi. Record for a living. Dai chihure chawakaita tichibva kuMount Darwin chekusara mulodge nemumwe murume. Dai ndaiva bad friend ndisina kurekodha here. Imbwa yemunhu. Haufu wakachinja iwe kabiasi. I regret taking you back. Manje ini unondiziva. Ndo mashoko maititi. Hey guys. So nyaya yekuMount Darwin yakuchibuda panapa. Pakaendwa kuMount Darwin vanhu vachibva kuya Mai Maketeni wangu vatokecha ndokusara nemurume. Apa vari kufamba naShumba. Shumba vofungira mudzimai wavo kuti ndo madhira anoita because birds of a feather flock together. Naika chirungu ndakakudzai gazi ndokukuvadzai nechirungu pana mukuwa here. So iko zvino vadecida kuchiiburisa paplatform pakadai. So guys loyalty inodiwa pafriendship kana tisingazivi. It's very sad kuva nemafriends anotaurisa kana muchinge masiyana. Wasu has been loyal to this woman. Wasu saved Kamchacha at the expense of his own brand. Instead of growing his brand, ainzi ndi PA wangu. All of the things Wasu did for ye. Ari kumoti street kid. Mangwana uchanzi iye murume ari kunzi my husband. Anogona kungomuka akutongotukwa. Takunze matumbu akaizodai so. Musakanga mwakamukomana wayo kunzi kwai waipinda mutoilet before arara na ivo Keti mother. I only have one question. Why is it ndiye ega anotorwadziwa nevanhu vese vanotamba navo? Ndokurova uya kumba kwangu ugoona kuti uneiko. Hauna chaunoshamisira nacho ndindaitokubatsira machira kudii. Why ari iye anongogara ari victim panyaya yese iyi? Guys, saka Tatelicious wadecida kucomment akati vedwe memory anenge anetawo vedwe nekarume kake kanenge kascrape yekoGazaland ungarekodha sekurugidza. Why? Hauna tsitsi nemadhara ari papenjeni. Kwana memo. Concentrate nekarume kako kanenge kekugoverwa pandufu. Siyana naKamchacha. Ndiwo waimutsvaga ari kujeri. Ziva zvekusona madzoto akoko. Zvishaya zvimagudhu bai izvo zvoda kumbokwaturwa. Sasa chachilo kwatura munhu wakuda kutorwa old age yako. Chimbidza maita natsa unotorerwa mudzimu wako Gilbert. Ndita Delicious weuyu ari kuuya one yake akati tiri kuziva kuti une ancestor rako rova munhu. Vamwewo ndo vari kuti ndiani kwari right. Munhu wese ane murume kana kuti asina murume tese tingori vamwe. Everyone is bad. Isu tikangenani Mai Maketeni vaiva nekuprison. Wasu nhasi ave street kid. Hey guys, mukangoziva kuti munhu haasi loyal zvakaoma.
So vese vana Patricia Jeki vari busy vari kusapota Wasu kuti yes Wasu you can bring in yese evidence yauinayo titaure nyaya iyi ibve yangopera. Makamuchengeta nhasi nekuti makuda mafaira maidi kumuchengeta kare kesa. Dai ndiri neWasu handaimbobvuma kuhotspot pakadai. Chandoziva bitterness haina wainoda kunze kwekutoti uine mafaira emunhu avakamaka chete. Saka iwewe be very careful because right now Wasu uri kushandiswa nemasocialite aya. Vese vana Patricia Jeki vana Ketina vese ava vanga vasipo nguva yese yamaimanya naKamuchacha, but nhasi ndo vavepo vakumanya-manya vachigadzira magofund vachidi yes it's a good initiative. Wanawo pekutangira wobatsiranawo nemasiblings ako wogrowa brand rako. Yes you wasted time uchingoti tiri kugrowa brand and all uchisara nevana uchimhanya-manya. Yes you did well but pakuzonzori street kid apa nekusagona kuprotectana kana paine relationship zvinhu zvinorwadza zvikuru. Wasu arwadzwa guys, achema zvapisa tsetse akati veduwe nditoriwo munhu nditoriwo nefamily, I've got people that look up to me, handisi street kid kungotambudzikawo chete kwemazuva ano but basically nditoriwo munhu ane loving family. Okay, then pane vari kuti Miss Blue came to see you and support you in good faith but behind your back you said zimukadzi iri rinondibhowa rinozvinetsa izvozvi busy nemapicture. Aiwa ngarindirege. I was hurt to be honest because I know you say that too behind my back. Anokugonera ndiani naye? On your mom's graduation waisatoda kuenda uchiti uri busy but she was there for you uri in prison. Charity wauri kutaura also told me how she sends money to you and you are not grateful. She wants to grow a clothing business. That's why she acts like she hypes you all the time. She gave us free clothes to give to you. So ndevamwe vari kutaura nyaya yaMiss Blue ava kuti aiwa Miss Blue vaitouya vachikusapota but iwe wapedza ipapo unotaura kuti mukadzi uyu anondibhowa anonditora mapicture ndiri muprison achida kuita fun of me, but Miss Blue vaitouyawo vachida kukuitirawo zvinhu zvakanaka. So this conflict has been going on for quite a while. But guys, do leave your comments on what you think. Kuti, is this necessary? Kuti, as friends, or actually, I actually regard Wasu as family yamaititi. Like he's been there, achimanyane zvibhegi zviya zvokusonwa zviya, achitengesa, achiswera achita malive, vanhu vachitumira mastar kuti vaone mari yeusavi nevana and all. And he could have grown his own brand, but he did not do that. So guys, munotiwo chii nezviri kuitika izvi? Do leave your comments muchitaura kuti mofungewo nenyaya iri kuitwa namaititi. Is this necessary? Rese drama ravari kuita iri. Saka memory kuri kunzi anga achitohuro sekuru vedu.